Vakomana vaya vana Chikumbutso vadzoka zvekare hazvipere mushe. Panapa takuona kuti these guys vauya vakabata imwe nhau yasara macritics anyatsokuona kuti vakomana vanga vasatamba nepfungwa dzedu. Saka tuna mashoko atinoona kuti aiwa Maxwell Chikumbutso mukomanda wemafake inventions panguva ine anyatsokuonekwa nenyika yose kuti aiwa this guy ameno propaganda dzavanenge vaizama kupusha the ruling party dzaNPF zvinozoonekwa kunzi mashoko anotaura hazi feasible. Remember subscribe or like button on the bell kuti ibina BBC vanoposta this video ramuri kuona rana Chikumbutso. Panapa vanodanyira chiti yesterday BBC Zimbabwe reported about Chikumbutso guy who was introduced to Zimbabweans by the whole president of a country at State House. Zimbabweans were told beautiful stories about him. Again, the president promised to support his fake business. Look at what the CEO of that so-called inventor deal is saying. They are looking for land to build factory. Also worried about the shortages of cement and copper wires. KKK. Do you think someone introduced by the president can be found looking for land? Question mark. Zimbabwe muchasvinura henyu ndio mashoko anodanyirwa panapa vachiti aiwa grand scale looting munyika yeZimbabwe panoonekwa kunzi this CEO waChikumbutso ari kutaura mashoko achiti panapa they are still looking for land to build my factories and they are also worried about my shortages esimendi pamwechete nemaCopper wires. Panapa vanhu vane vachikweshana vachiti munhu anoonekwa kunzi ari under financial aid yemutungamiri wenyika. Mutungamiri wenyika akatora mashoko achiti aiwa anouya achimusapota haana kana ine issue he can support and finance his inventions. But panguva ine anotaura mashoko achiti aiwa the shortage of land, the shortage of copper wires and the likes. Mashoko macritics anyatsokuona kuti aiwa these guys they are just messing up nemacitizens. Panapa vari kachitamba nenguva yedu. Ingoti mafunguro enyu kuti pamusoro pechituko ichi abvina comment section medu dzimafunguro enyu. So subscribe or like chat on the bell icon.